Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Chakuyamba machokera kuponi. Chakutanga mabvakupa zukuru wangu. Kuridani kuchifu. Wakadi kuchifu. Mambo mbani. Mambo diani. Asiruma prasi. Bueno. Asiri kujinaye Mambo kulibe mambo kwa prasi mbo. Chitegeza. Mutegeza. Chabwino. Aritani chifio. Akadi chifi. Chabwino. Chakuyamba. Chakutanga wazukuru wangu. Ndikuona pana nkondo pali nkondo. Ndikuona pane hondo pamusoro pehondo pana wenyu. Pana jindu ja kusokonezana kuti mutsudzuke mbwere pana patana. Pane matambudziko amaisanganidzana nawo akakura mumusha akazoita kuti mukodzero muchike pano pasekuru Kanengo. Vamwembo ivhevi mushandisa matelefoni akulemba kuti mukumanikiza madhara. Chakuyamba pana muntu akumanikizwambo oneka kuti muntu abwera na mtima wachi. Hanzi pana pakuya kwa maira pana ari kumanikidzwa here kana kuti baba ukuya kwa. Kana muntu aleti pana mtimu kuti mbunyikizambo. Kana kuti sekuru muri manikidza. Ngasumudze boko. Ngasumudze boko. Kuti akumbunyikiziwa. Kuti ayo ndikumbunyikiza. Kana ndangobweresa ndabwera ndamenyona mchamu. Kana kuti ndarowa kuti ndiwe baba. Mbani? Ndiani? Pani muntu ambunyikiziwa? Pane muntu ambunyikidzwa. Kana kumanikizwa ati enda kuti kwati utara kwati Kanengo. Kana kuti enda kudana kwa sekuru Kanengo. Palibe? Hapana. Chadidi? Sure. Kwa wamwe akufona kuti mukumanikiza madhara tani? Ko ndiana ari kufona chiti mukumanikidza baba wangu. Mwana wa baba akafunira chiti hanzi wakati baba wangu wese kuti Kanengo vanonyeka kuda kuya kuda wakatenga sekuda watosukukura mwana wacho arusa utakuda kuti achendro mufuna Nonte problem. Madhara. Baba. Mimi mamanikiziwambo one. Mamanikidzwa here baba kuya. ayo kuzouya kuno. Anti wakumana wako wakatadza atibisechi mumbe munhu. Tatobisa umbe idzamu dzakaita ku amachisa wani. Chabwino. Tinogadzirwa zvakaipa zvacho vatidi Zvimare. zvipere saka ndakaba kubvuma kudi. Ulibe kumanikizwa na muntu. Andina kumanikidzwa. Kana kumbunyikiziwambo. Kana kushishidziwambo kana pale patengo wa mchamu kuti murumenyeni abwere basi. Kana akakurowa neshamu here kuti hande. Ingatiri kutana mudzakuti. Tatobisa mombe dzawo. Chabwino. Ndikatobisa fo kuti hende chinozvidi Muzvigadzirisemo. Chichieneswe tipuwe zvezvo kuti mushaudi chibote chiwirirana. Chabwino. Wekuti pinde tisingatye kuti ndakuenda mawandi ngosara tindaisa chaka. Chabwino. Chakai. Chabwino. Saka ndakaula ku. Utaura zvakanaka. Ndoza ndiri kudati. Ndicho. Ndibule chikufasa nacho one utani manja. Ndinogwara manje kwendini. Ndirapewo. Ona kushanda zakadi. Chakanaka. Chabwino. Iso ngataka uina kufuo. Chabwino. Kubisa kuba iyo yokuti tidi. Tirapwe. Chabwino. Leva tipe. ipapo baba zvari kutaura akati asi pataura ari kuita tochirwa but chiri kundirwadza nechekuti mwana wamusikana handiti apa handiti asi kuona zvekuitika pagiraundi asi ari kuti takatenga sekuru mai vangu namai vangu vati muroi ndikuuya kuda kutosukukura ini nemukomana bisi takatenga kuuya kuna ndisaka ipapo vavapagadzirise ipapo nemwana wakuti zvikaramba zvichinetsa kuna sekuru Mfonirei. Afuna ne WhatsApp. Andaita ne WhatsApp. Mfonirei ata na baba wacho katiri munhu. Ukasika kugarira sandati. Sina kupedza kai kuri kuzvidzwa nasekuru. Ukasika kuti indichitaura kuti vharazi. Tikangoti iye ana angonzwa zvokuzita tinokurambidza zvese zvaari kuvuka. ari kutuka kaini mamuzi Iwe atiri kureya. Wakadavira zvakanaka chaizvo. Ndatozozvinzwa baba ndamuudza ndikati kweFrance uri kutukirei vanhu. Munzai mazuva ano tienda kwatakaenda. Unzambo zvinhu zvinchitika. Tukirei chii? Nyamara mupe atsukuru vasakana ngani yacho. Ungachimboita wakanyarara kuti Nyamara mupe. Chiteera indi. Unzambo zvinhu zvinchitika. Munoziva zvinoitika. Uyu ari kuAfrica Dusundi pai wachi. Uyu ari kuSouth Africa ndibaba wake. Ambambo mafara oipa akamba mafara oipa anoona nge pai wachi akudzvanyirwambo. Iye pakunzwa anoona kunge baba akakudzvanyirwa pati zvinhu zvizvi. Wachiona? Saka muntu anenge asiri pafupi. Saka munhu asinenge asiri padhuze. Chabwino. Zvakanaka. Chakuyamba manje. Chekutanga. Chinyamara ndibve. Teererai.
itareva nkhani kuti pai wache apupule na mtima wache tataurira kuti iye kana achizoona baba wake achitaura nemoyo wako kuti alibe kumanikiziwambo kuti havana kumanikidzwa uyazogadzisa zvinhu vakagasa dzvindu kuti mukwanise kuwirirana kuti mugare zvakanaka. impano ndibe kubwera kuzopesesa vantu inini handina kuuya zopesanisa vanhu, ndakabwera kuzothandiza vantu kulemera kwakuchita kuti zvinhu zvimare ndakauya zogadzisa kuti vanhu zvekuremera ndibvise vagare zvakanaka. tamvesana Tawirani chabwino tareri ndagoro rapera iri ndareri ndiregore rakapera iri ndizvo ndizvo ndabwera vantu vamono kwakauya vanhu vashoma. ini kumenya mankhwala yangu kuti mwense mubwere semakusiku ndakatogadzira mushonga kuti mhuri kutambudzika ndikati vese vanhu vanofanira kuti kubwera kwamachito awo semawiro amaita. tamvesana Tawirani chabwino palibe munthu amenyewa hapana munhu arohwa, palibe munthu apopotera wambo hapana munhu apopoterwa, palibe munthu atukani wambo hapana popano munhu atukwa pana pano, atukiwa popano pana atukwa pano, pana amenyewa atengerwa mchamu pana rohwa neshamu. palibeka funa timalize ima pamwono tafika kumweko nkhani kuchitika nawe uri kuitika mumwi mumusha kamphalale kakamenya mune mhene yandikuona yakatomborowa pamwi pamusha. ndizvo one ndizvo here kana taiwa? chachiwiri chechipiri karo yakatsvambo mune mota yakatsva. ndizvo one ndizvo here kana taiwa? chachitatumbo chechitatu iyi nkhani yachita maimanjepai inawo yamanje manje gura fwaka kutenga fodya, ukagurisa fwaka kutengesa fodya, fwaka kugurwa nemakwatsiro fodya kutengwa kana mafodras mama munthu ubwera taana daingurwa nemakwatsiro aiwa fodya iyi aiwa tengai nemadhora makawaiwa nadzo meshi moyo yaka bayafika sachigura nekufaka kuti kubisa kati bhaya kutosvika totenga kana fodras mama achinja mtima taanata aiwa fodya iyi ngaidzikiswa ayangana mpepo dzikuchitika kutarisa mhepo zvaiitika chabwino zvakanaka. imwe nkhani imwe nhau iyi yendalevambo yandataura nezvayo kumambuyo kumashuro chibvunza madhara ndibvunza baba madhara abvunza kuti imipo nempando tambokhala tese tichireva tense amboti imi baba neni takambogara pasi tichitaura tese wakana ndobva wazviramba ndo ndabvunzapo pomwe ndobva wabvunza zvakare kuti nkhani imipo mwense mwinziva maikana kuti tinziva nhau iyi munoiziva here mukati aiwa hatiizive asi umwe aidziva asi baba vanoiziva zvidachitika mumambuyo zvakaitika mashure. pai baba mumui mumusha kanga muna ngozi manga mune ngozi zvokumambuyo zvekumashuro. ngozi ngozi iyi kwaifana pagara mwana mutsikana mummozi kune mushanda aifana kubhadhira mwana musikana mumwe chete, asi vantu zvaichita asi vanhu zvavaita ati munthu akabereka mwana wache kuti munhu akazvara mwana wake vaitenga tsambo dzeumanga vatora tsambo yeusunga chuma chuma maoko ode kuti mwana uyu ndachalipira mbungu kuti mwana uyu ndiye acharorwa achiendeswa apa. ngozi apa munthu angadakhalira munthu wachembo munhu angachishanda mwana angotsutsuruka munthu amati ndikatenge mwana wangu ndipagare ngozi saka munhu aitarisa mwana wake kuti ndini ndingabhadhara ngozi. ode kuti musikana ngachoko kutotsudzurisa musikana totava otonzi musikana ngaaende otoetiza kutoenda nororwa kumwe. bvunzai madhara nkhani ndikuleva ndikwanamiza one baba nhau iyi munoiziva here kana taiwa yangozi imhepo yamwana atsikana ndiri kuinzwa yese ndakazonzwa nematsikoma vachikurukura nyaya iyi iyoyo vachitoti hende tinoini tinotangira nehuku nhema chimadzikoma ari mberi kwangu iyi pankhani zvese zvidachitika izvi iyi mphuri yakudambo yeuzambo one kuti zvakambochitika mumambuyo ando zviripomo muriyo makambogara nayo pasi here muchiudza kuti ndo zvakaitika mashuro ipi wabwera nawo hayo ikweni pandiri kuti ndakatonzwayo madzikoma achirangana achitora miseve paiwe pari ufurwe mwana wamukoma ane kundi rimwe purazi rake madzikoma tiitaana ukoko nokoko chabwino hausi kundipindura kuti ukugabha manje unonyatsondipindura ndikubvunza kuti iyi nkhani vana vako vabwera kwachita panapo vayambira kuimba popano one vana vaiziva here nyaya yekubva kudhara kana kuti vatanga kutoinzwira pano. mwana wangu asingaizivi vayambira asi popano musi uno ini ndakandaiona kai ndainzwa ichinzi tonotangira musi uno ndikanzi nemuroora baba ndovapi maimani mhepo iyi baba iri kumbobvepi ndikati handizivi kuti ndiye mugarira aigarira mumushamana dziteteguru vana baba uyu kuti pamwe ndeika kufunga kwandini ndichitofunga ndonga ndo mhepo iri kudii iri kuti ndetsamimisha
Chabwino. akatiudza manje Udausa mama udati bwino imimbala pashi mudakhala kumungwizi maidzonkhani. Akomana nawe imaisi we. asingaizikuroora ndakatotaurira isusu chaitika akasekuru ndechekuti zvavari kutaura baba zvanditi isu taiti isusu pega pega patoti takutaura kuti takubhera fodyhead handiti baba vaiuya vanditi vanota vafamba vaiuya vachiuya tangota kumafulo zvinhu zvedu hazvifambi musha handiti tofamba tichingobata izvozvo saka patikatukana ndopakatazikana pamwe mhepo yemutoro. Chabwino. Madhara Baba. ndikubvunzambo kuti iyi mhepo ya ngozi vana vanomuda mbauzambo kuti imi kumambuyo ndemwe nkhale ndingambombambo yakuti. ndokutaura ndomusi wandasvikapo Udausa manjepa. Hondo zvamanje manje. Udausa. vachibhera fodya Chabwino. Saka pensepa yongoda nyamala. zvimbuzi iyoyo Wadani? Mati kudi. akadzi ndasvikapo muroora akati nai baba mhepo iri kupinda zvinhu zviri kuramba kutifambira sei chii ndikati muroora mamwe ndingatofunga ainzi mugarira akafira mumushamana sekuru ndo mhepo yacho iri kudi iri kukodzeresa zvese. Uyu mwana akabvinora apindura chii ndobva muroora ati aiwa uyu anga agumbuka mubva muroora ati aasikwava chibva ipano mba ndatobhora mushe hatina mbotukana vandaenda yangu kumba. Madhara akafika chibhire bwino rekati. Ndofunga sekunzwa kwanga handisipo zvangu. Ndofunga pakaitika zvinhu izvozvo pavakasvika vasekura vachipopotedzana nevanhu muchitaurirana. Ndomabhero acho ari kutaura kunzi akazoenda mberi akasanotengwa zvakanaka. Tikachita kopiri zingasi. Akatengwa nemari. Akatengwa nema540 esati 14 akazorwa madola 50. Teko wabata mari kuma 7000 asi wana 1200 ne 28,000 zig. Seka ndakazosvika kwasekuru zvakatirwadza kuti pega panokuti vamwe kutengesa fodya panoitika mashiripiti mota dzinobhiuka fodya izotengwa mushe hapana chatinoshandira. Chabwino. Tamaliza ichocho. Tapedza ipapo. Inkhani ya ngozi. Inawe yengozi. Ndizvo ka. Chabwino. Iwewu mzukuru wekha. Iwewe baba mega. Inyabe zingasi udapita. Ndatombonditaurira usina wajamba kuti n'anga dzawakaenda iwewe dzingani. Ende wapita na wani? Ende maienda nani? Kunyabesi. Sangirai pana mbuya ngundu. Madara. Ndati nyabesi udapita zingasi? Dzingani. Kwa ngundu? Mbuya ngundu? Mbuya ngundu. ndataura dzese naisekuru ndikudzidziya ng'anga zvempano ini asida ndikubvunza imbo kuti ndichitake ndiri kunyanya kuziya yazotaurwa naungiyo ndatokaira sadzandoti idzandazoziya natidzi ndakadzindoma iyo yarehwa neuyo ndizvakana ndinombozvisa musoro noti aisiri nhatu dzemumasasa. Chabwino. Manje ndodzandai maubve mzukuru. Chabwino. Nyabesi po waipita iwe waipita na hanzaka ndo waipita wekha. Kunganga kumaifamba mwinani maifamba megere kana nevana. Kumbiri ndakafamba nemuzukuru wangu mukadzi yazotaura ndandakoshiwa iyo. Ndizvo mtsikana? Ndizvo. Ndoziva wani kumasasa mbuya vangu Ndoya ndiri kutaura. endo ine kwaseri maka kumasasa ndoziva wani chete. Ndoya ndiri kutaura. Imwe yatakaenda kwanhingi pasi wakazosara iwe yatakaenda nawo kwanhingi iyoye yefodya yakati ndopota wazizora Yabachijoko ndekubona. wakazosara pataunship umba ndaenda nemuridzi Mota inoshanda imota yangu. Sekendera manganga idzi ndichidziziva nekuti mota inenge ichishanda ndeyangu. Ndo tenga karo. Ine mota yakatsva ichi. Yaenda kunyabesi. Ndo yaienda kumabhesi eng'anga. Acha.
Akadaiwe nayo. Wasa mtsikana Aizosara hake mutownship. Ndizoenda nadhiraivha wako. Zvichiwa ndainovasiya wene ngonovasiya ini ambano wako Ndiani wakusekuru? ndisekuru chabwino sekuru pakuchitatana Sekuru pakudi? vatezvara vangu ava amenoti ndo vakaberekwa nehanzvadzi avasekura saka iwewo mani ndoyapasa karo kuti vaone nyendo afambe maende kuda kwese ndoyeti masa mpeko dzakadzaka ende kushoke karo iyoyo mani ndakazopusirwa bhesi saida tatani karo Yakatsva sei? Uyu akazopinzwa mota yakabva pamba muswa 23 nemwana wangu uyu mukomana mukuru ari kunze uyo nababa vake vari pakata vachienda kuchifu tatoti aimbopilotai tiwane mari yekrismas saka sekuru vakabva vati ndinoda kuendawo vachinoda kuenda kupi kuchipatara here nombva vatobva pamba vachingonosvika pamashops nombva vadzima mota vachibva vakwidza vanhu vanga varipo vachidira fiyo pavakachizoti vachitanga kuti vachiti ngatichipindai mota tichienda ndopakanzi nomumwe munhu anga ari panze imota inenge iri kubvira uyu mukomana ari kuti ndopandakatarisa pasi ndokuona mota zveshuwa iri kutanga kutodi kubvira saka panonzi pakabva pasvikowo imwe rori inobva kunonzi kugandamu kwana godobo anzi inobva wasikomira vakaita vanhu vanenge 17 varume vakati ngatitiraye kuti tipidigure chimota tiise mavhu mota inonzi vaiti vachipusha kudai kuti ipidiguke mota yaitosiduruka panzvimbo kudai vakaipusha kudai mota yaitosiduruka panzvimbo kusvika vanhu vese vatikana nazvo nombva vangonyarara nombva watosiya zvakadi chatakangokwanisa kuburitsa mota makii emota ndo atinaona nhasi narero makii nabhuku rakaro nebhuku chete mpare pakakabwera Mota ndaiwoku. bwino Ndakatotsvira mumota iyi. Vazhinji vakabuda utiza nene kukangashika ikoko. Padiki ngada ndakakotsvira mumwe mukaro ndokusokakatwa nemumwe. Chimbo wanda yandakajeka nandaka. Imwe yanga yasara ngomba akasika kuidi kuchostora pasoti mota ikuduburwe ndopa yamba yati. kana pakisundudza ichitatani tusemo yokwalipo Maka muchiona mota payaisudurudza kuti ipidigurwe ichi chaitika. Ndakubvira kuti hatichidira iyi. mota yakazopidigurwa sekuru vavatobuda mumota pavayakanga yakupidigurwa vakava vatobuditswa mota kare vatopanzava zvese zvaizoitika pakuda kupusha mota kuti iburuke vavapanza hapana chakambotsviramo kana bhegi kana jii kana vanhu vese vakanyatsobuda zvakanaka kozi yakatotanga kuonekwa tamarisa idzodzo chituzango nkaneka mparavare mama pakadabwera kapore kachimenya Katibudurudzewo nawo yemheni painga vachirova. angalipo mpeni mbani Ngaripo. Mene zvayakaita mupane kazukuru kangu apo karipapo kakatobva kuno kwarara kauya kuholiday ndine mwana wangu mukomana nemuroora takangoona makore akusimuka simuka nobva tapinda mumba mukicheni mbuya hatina kuona kuti zvauya sei yakarova nepamusiwo chibva yangotivhunga ini nemuzukuru wangu chibva yangobuda nobva mukomana vati ngatibudei imba yatotsva nemheni tangobuda mumba tese tiri vapenyu nyumba idotsva imba yaise zvakaparara zvairemo zvese namoto nemheni iyo madhara angarikupona Baba wangu ari kuti avaive kumba kwavo takatozoenda kubhedhuru nobva mimba yarohwa nemheni Ukaona ava panze ndikati hakuna asara here kutsva ndichitobvunda sekubvunda zvicha. kamparapa kakamenya mheni payakarova. imi mumadhara semudzi wamuyi Imimi baba semuri musha. mudambofambamo tichani kampara kachokera kupona Makazvitsvaga here kuti mheni yabva kupi? Ndiri kunyepa ndinambotsvaka nayo mani nawo ndina kuti kutsvaka kana sekuru hanzvadzi yavo mudangonyamara vasi hanzvadeva kwakwato nechinguva zvapfuura yakauya ikati nai mukowasha zvese zvakaitika izvi makambofamba here tikati hatina sekuru iwo zvekuti taakunamata macheche chii hatina mbozvifunga zvekuti iwe umpembera Unonamata? chivanga Munonamata here? ndonamata ndiri methodist muri chani kugresha Muri chiiko? Muri chigaro chipi?
ndarigosa gosa bwino kugresha antendera kuti muntu apita kunyebezi one vanotendera rechechenyu kuenda kung'anga handitendera asi nekurwadziwa kwangu zvinongoti uri kuita kuti uri kana fodyi haibvumirwa ndidi asi womupepa zvakombo handiri kuchecha handidi auputembo asi vandazvidzambo kuti wewe mbafumari vanoziziva kuti unoputa fodya akana mufundisi auya akandinenda kaiviga wanda mufundisi wanda muzungu unowanda mufundisi rakabato mwana angachikona chakuendele vangu hausiwe kachita izvozvo kuna vantu vanowandisa nchita ausiriwo unoita izvozvo kune vanhu vakawanda anotodaro ndikubvunzambo kuti wewe apa wewe unowanda mufundisi imbowanda pachakombowe unowanda mufundisi wanda muzungu wanda mufundisi asaonondoputa ko muzungu komwari hanzi komwari mwari hanzi munomwanda here aiwa mwari zvake ndingati ari mari audzokera ipapo mari akati chekudya kakati chekuita achisvibisa sopapo murumirwa ndowako ozvibisa ozvichenesa bota koyo mufundisi muwanda chani mufundisi mukumuwanda kufuna ndokafika pageresha paya soaasvika pachechi paya moputa iye mufundisi achiyangana anotisa geresha achiyangana tauya kufumari foja kufaka auone kuti mukuputa fodya mufundisi anoti doro fodya hazvidi asi vanhu vanongonwa iwo achipinda geresha vamwe nambanje andofumari vamwe nembanje vanoputaka vamwe vanoputa ikoko mafundisi aona chipandisa sere pazinge dziri mbanje dziri mbanje dzedzinochita kuti mafundisi akamenya mbanje akafika kugeresha takuaivaziva tisingazivi sakuwanda kwakuchitambo kumweko kuwanda kwakuita ikoko ndozvichita anzako ndozvinoita vamwe chabwino zvakanaka zvenze zvachitika karo yatsvambo kambarore kamenya fwaka yatadza guliwambo iwe udazombofambambo one zvese izvi zvaitika izvi vakomana fodya ava vanotengwa mhene yarowa chii zvese izvi pane pamukambofunga upfungwa here sababa kuti ngatimbofambai tikasai zvinhu zvikuchitika ndopindura vari pa chabwino ndiri kumba hapana chavanonditaurira kunze kwemusi wandakatenda ndini ndiudosa antu avo aishandisa noti vachigiredi vaigireta fodya yavo vavasingabheri vaitoigireta ndopanzine muroora mai baba iye ndotiri kushupika chaizvo fodya idzodzo hadzisi kumbodi hadzisi kutengwa chii saka ndopa ndapindura kuti ndikati ndikunzwa ndakaita pamwe mugaririyo chasaniyo ndondiri ngokamino ndonga ndiwo ari kupa mhepo dzekuti ndirambe ndichirwara kunoenda papi nepapi kuti ndibetserwe zviri kurapa chabwino ndomusi ukoona nkhana ndarapa kuyamba pana nawe yakataura kubva pakutanga papi iwonda kukata iwewe ndakubata vana vense vaifamba chikukata matambudziko ese vana kunzo kwaifamba asi nawe yese iri pauriwe vaikukata asi iwe kuti akuze vaikuchambo asi kuti vakuudze vaitotya vese vari mumuno vensa vese vari munoma wamvesesa wanzwisisa ndiri kunzwisisa ndandiri kutaura kuti havana chavonii chavanozodzoka chikuta nokuti iwe kana kuenda kunyebesi waenda wekambo ukafika kunyebesi bvirawo pakufamba kwenyu mimi sababa mune vana vakomana maifanira kunge muchifamba nevana vakomana sekuya kwamachita sekuya kwamaita asi vachita zvinhu zvako kabisa asi maita zvinhu zvenyu mimi makaviga wapaona wazvinzwa ukupatawira budibudi one uri kupadaira zvakanaka-naka here kana taiwa muzukuru mazvinzwa kana wamba bwino uchira manja kana wanzwisisa zvakanaka uchira manja uchawira ndisekuru ndikudaira ukumanikiziwa kana kumbunyikiziwa kana kukumbunyikidza aiwa hangaya kunoda munhukidzwe nepatakazobisa kuti zvinhu zvinake mumusha vazotauraiwa shuza mwana wako efefe pachivhitivhiti popo sekuru ndinoti ipapo pamuri ipapapo mutaure udze mwana wako kuti aimbano mwana wangu ndipana ndabwera kwati ukaneo ndabwera kuzozvichenesamo kuti ndizvichenemo mofanira kutaura mutedza nedzina rachi zvatauya saka ndazobvuma kudi kuuya ndoona kuti zvichenese musha sekuru vari kuti munofanira kuti imimi mutaure pakamera apo
muchitaura nezita remwana wenyu uye ari kutaura navakomana zvisina kunaka. Mumuudze kuti aiwa inini ndauya ndabatwa kuno kuna sekuru kuti zvese zviri kuitika izvi zviri kubva kwandiri. Handitika Zvimari. saka da kuti tigadzise zvinhu izvi zviite sei zvipere. Saka ndochitaura Reva. saka tauya kuno vana vakomana nabamano ana nemese muri muno kubvuma kwandaita handitambisa nemombe dziya ndikati zvinhu hazvingangoita Mirai vatipedze kutaura. Vakomana nyarire. ndananzwa kuti vari kutitaurira Franzi usatuke vanhu tagadziriswa tachiendeswa nasekuru siyana nazvo zvapera nazvo kuti tigadziriswe tichapuwa mishonga tiri kuno ini takatogadzirisa kuti zvidi tichiendeswe musha tirege kuramba tichiita mbere kana kuwana minyama yekuti tishaya zvikubata saiye zvino kufodya vari kuchema ichifodya toda kuti itengo nemari yakadii kana nazvinenge tichangotatariko sisiyana nazvo tichakuti mufoni dzedu totaura naye. Iwe muzukuru wangu ukona pareva Farai. Ukona iwe muzukuru wangu pawataura. Vana atsikana vese vakushanda. Vana vasikana vese vaombera maoko. Wabva. Ndakuuze musegrade ichitika. Ndoda kukuudza imwe secret yaitika. Iwewe wakagara pamunyi pako tokombo. Wakagara pamusha pako. Udongokara zvako. Wakangozvigarira. Ungofunga kuti ndipite panyumba pamwana apa. Ukangofunga kuti rega ndiende ndonoona mwana uyu. Uchifika panyumba pale. Uchisvika pamusha papo. Uchitsudzuka. Uchisimuka ipapo. Munhu usangana brigadera. Munhu anotosanganidzana nedambudziko. Ndozvaichitika. Ndozvaitika. Saka vantu vese Saka vanhu vese vanga kuchambo. vakutya. Yangana panapita kufaka. Tasa paukaenda kufodya. Faka idafika kuenda gura gobirizi. Fodya yakatadza kutengwa zvakanaka. Tonzwa basi. Vadonedzwa maprice basi. Watsudzuka pomwe. Wabva ipapo. Ndobvaina mukare mutsikana. Wabvaina mota mutsikana. Vaya trambo. Iwe ungoripo patini zvese. Iwe ungoripo pasaka. Saka ndazokara basi kuti mwe ikotanchi kuchitika kuti uyi pangobwera kokuno tusangana maproblema. Uyi angobwera kokuno sana maproblema. Iwe tutsudzuka pamwe pa ukakumbira sando so much yachita baruja kuti wanda kupasa zvinthu. Amwe mbumba yakombo mafana nduramba abvunzembo. Vana vaitotya kuti mimi mukasvika kana pamusha. Vaisangana nematambudziko. Handitika. Saka zvinezvi kana ukavabvunza vana vako ava vanototaura kuti zvechokwadi pamatsika imimi paitosara poita rusha. Ndongani. Wamvesisa muzukuru wanga? Wanzwisisa? Ipapo ndoda kutsinhirawo sekuru. Munenge mataura chokwadi because tichatombotanga kutengesa futi. Ndinoda chadini kuti munenge mataura chadini? Ndinoda chadini zvanokubuza. Taura chokwadi kwete munenge mataura chokwadi. Sekuru vakauya kumba. Ndombo taitobhera futi. Ndobatobhera mabhereda ndikosota 20. Takanda ngokufulu. Mabhereda akatanga kunetsa chinzi estimate. Ndofunga takati nenge 3 days. Chimwenza fodya yenye estimate. Pese vanhu vari kumba vatozotanga kurova munamato. Ndopakazotanga kutofamba kumba. If patupa vanongouya kumba kwese tingoti semunhu mukuru hatizobudiri pachena but vanhu vanonga vatotya kuti vatatosvike pazvinhu zvedu. Ndinonzi chokwadi. Mumwe mufara? Mumwe uchareva kumadhara uchareva njapasi. Pana pasekuru. Pamusoro isekuru. Ini ndinotsigirana nemashoko enyu zvikuru. Sekuru mumba mangu vakauya muchiiswa matiles mukitchen. Vakauya sanhasi. Mangwana ndobva tabheuka. Ndobva vauya vachikumbira sando gore rino. Fodya ndo isina kunotengwa ndikatomboti konanei navo. Ini zvakundibata zvekuti ndakanga ndisingachavaremekedza vatezvara. Nekuda kwezvandaiona nekunzwa. Asi ndichavakumbira ruregerero. Nekuti nhasi tachenesana handifani kutukana nababa ndibaba. Ndichavakumbira ruregerero nevana vese vachinzwa nevarume vangu nekuti chero baba muninavo vazvarwa nababa ava ndichitukana nababa havazozvifaririwo. Ndinoda kuzovakumbira ruregerero tapedza dare rino. Asi chaita kundivatuke ihasha nekuti chero mwana wangu musikana ari papapo wakadzidza kupasa zvisingaita asi ndaingonzi mai mwana wenyu akakutumirai dhora mundibate. Ndichingozvibata saka zvazvakungondibata ukufodya ndatopedza 24 bills. Handina chandinonongedzera kuti ndine kapu yakadai yakaperera kugadzirisa mota. Mota yacho isingamuki futi. Shabwe. Mumwembo? Mutsikana? Mutsikana rapo. Ndinoda kutsigira apa nhau yefodya iyoyo sekuru. Pane gore randaive kumusha pataibhela.
vakauya kumba ndofunga hanzvadzi dzangu nevakomana vanotsigira vakabata mabhero ndikatovati ko baba muri kubatirei vakati ndoabata hasi ako tikachinjana mashoko vakataura mashoko ekuti ndoda kukunamatira kuna Mwari naSatani hauroorwi nanhasi handina imba sekuru saka ndinotsigira zvamataura kuti ichokwadi tatongofungirawo kuti matambudziko ndivo vanokonzeresa nekuti vakataura nemuromo wavo kuti ndoda kukunamatira kuna Mwari naSatani hauroorwi Naleo lipo mamuna isusu kuti zvimwe zvatakazosaka kuti zvonyatsofunza sekundo kutenda zvinhu zvakaitika ndezvekuti handisipo ngoro wangu ndofunga akabatwa handizi kuti madhimoni akahakwa nemadhimoni ndobva atsanangura zvinhu zvese zvanga zvichiitika zvese ndofunga vanga varipa vanokwanisa kukudza ndobva ndazobvapo indaitobva kwandaibva akati chii muroora dhimoni raiti chii rakati Rozi wakawana nzvimbo kuyunivhesiti ndoda kuona kuti uchabuda nei vana vako vese iwe Luckman havafi vakaroorwa forya ndoda mitsva yakaramba kutengwa ndini zvese motikari gadzirisai ndoda kuona kuti kunobudei matambudziko ese atiri kungosangana nawo waita yekudedemura akadonha paavete ipapo achitotsanangura akati ndini wouta munondiitei ndini muridzi wemusha uno ndoda kuona kwamunosvika imi vazukuru ibvai pano pakataurwa zvakawanda zvokuti ndingatopedzera vana sekuru nguva wouta ndiye ndiye madhara uyu chirega aitaura izvozvo ndiye pane mumwe haya mirai hana vana ari apa taura chii rega tipe ini ndinomvulo ndakandisipo pabuda zvinizvi pane bhegi remuroora zukuru wangu nera mbuyaro zinere mudzimai yangu zvakabuda makaburiswa zvimwe zvinhu zvanga zvichiisirwe zvaida kuita zvaida kuti zvirikuita sei ndofiki chakututura unoshandisa vanhu usiku iwo right madhara rega tipe baba chitaura ichinze pane mumwe mwana ana mpinduro pane mumwe anotaura rega tipe na indoda kutaura ndizvokuti ameni vanhu vangu simukaitwawo vanozinanhii bwera Rosi mukayana Rosi toni kurumidzai bwera ndofafuke sekula mbona ndirwadza vana vangu vanditi ini mwana wangu mukomana akangofa akarigwa akangoita unge munhu asina kufa tikati mwezviriko asi vanhu vangu inondirwadza kuti akalimbira akatema akafa nena kana akachingochema usugwese sekuru zvekuti nanhasi handifungoti zvinopera then uyo musikana arikoko anogona chikuru zvisingati but zvinonzi toda kuona kuti uchaitei saka zvinhu zvekuti zvinondirwadza sekuru saka maona kuti akasika kuno because kwasekuru uno kunodhura asi takati tichaitsvaga mari kusika taiwana chabwiro saka izvo zvinondirwadza izvo sekuru timalisa nonte problema nawe yatikugadzisa iri kupera karai pansi garaiwo zvikuru madhara reva tipe ambai ada kutaura ndodawo kutaura zvamukutaura izvozvo kuti mheni patakarohwa nemheni takabatayo baba mukuru avo chabwino zvapera kudaro kwakatanga murume wangu aidhiraivha kukremboni akarwara akadi pakamanifesta timonero vakataura kuti mwana wavava vanonzi Manu nasekuru ake tisitakadya munin'ina wangu akafa asina murume wangu akafa asina ropa zvichitaura kuchechi zvinhu izvi zvapera kudaro nobva tarohwa nemheni ndabva pamheni ipapo ndakangoti ndichitinha mombe nobva ndatsika chinenge chimbambaira nobva ndakuvara gumbo iri ndakatosvika naro kugomo nobva ndaenda kunomupostori zvikanzi taachida kuti ufe krismasi isina kusvika asi kuti zvakaramba chibva taibatirwa kushandirwa asi taingobatayo baba mukuru ivava chabwino zvakanaka ndiye mumwe madhara reva tipe baba chipedzisai mafara mirandi yese upumirombo yese yamnhau dzauya pamuri sedzoka pauri weu mainzwa nhau iyi ndiro ndinoda kupindura yapindura taura chai chokwadi zvokuzvavari kutaura izvozvo chabwino vaidi kundiudza pakafa murume wava zama muchimuvhindi takaenda tese takaenda kuna mukoma anga asati afa ndiye akati endei kumashopeso tikaenda navavo chabwino koya mutsikana yekuti satani namata una satani tikaenda navo takaenda tese tinaba ere ndimani sekuru ini patakafamba sekuru indagarawo ndakangozvarwa ndine nharo handiti
kuti chero kufa kana usiku kufa ndakaungadza vanhu vese ndaita zvinhu ari mwana wangu afa inini anonzi mani sasita wamanure babangu akafa ndobva ndaunganza vanhu kuti tinototemana kuti akangofamba kahwa ndishino nemwe ndapinga inini pamupesi hatimbofambi chete pakatika masara muzi hapana munhu ngatifambei tafamba kudaro nobva taenda kun'anga yacho ikati kuna baba vouya urapezvikanzi iwe ukasasimudza musoro iwe mumba mako munonetsa utosimudzirwa mhepo akazogorara naye akangorwa nezvinhu ari kuheritage vafiseri unoratipe sekuru ndida kubvunza pandida kubvunza kuri kuno ndida kubvunza kuti nainuka munoche kutaura ichamumbosangana nawo kumwana womukuru ndingango ndo mwana womukuru aripo akangonyarara tisingaziva kuti amumbosangana ndeupi bwinoreva chadidi manje kodairawo kayoyo ino siri kutaura unoratipe kufamba unotosangana nematambudziko dambudziko rikuchokera kupapi izvozvini ndinotore mudzimai wangu uribe mwana hakuna mwana uribe mwana zvikunzi rikubva papi dambudziko hada angonzi dambudziko rimumusha ndotofamba wangu ndoenda tuzembo maprofita ati tani kuchokera kuponi haina maprofita vachitaura vana vanditi havo vangoti munofanirwa kugara pasi mokumbira semhuri ukumbira sampuri semhuri chabwino mukazi wachari kupona ndipano sekuru uribe mwana hamuna chekutaura chekutaura ndinacho nekuti inini ndotopinda chechi yejohani maso wechishanu ndo chinamato changu saka ndoti musi wanga uchitaurwa nana mai guru kuti kwakadona murume wangu akanga avati achirwara musoro wake waipfungaira usi ndobva ndati hamuri kuzviona sei ndobva ati hakune vamwe vanopinda cheche kwamugodhi ati tese ngatiinde ukoko taenda ukoko vai baba vaya havana acha vakasvika vakataura vakangotora mvura yavo ndobva vavanamatira imwe ndobva vadira musoro ndobva vati musoro wako chandiri kuona chauri kurwadza ndichokuti mudumbu mako mava netsvina saka mvura yandakupai uchanodziisa uchimwa imwe wodi wovhuvata wofukira kudai so saka musi wakadonha uyu mukadzi uyu ndakange ndiripo ndo musi watakabva ukoko kumuprofita ukoko ndikangotosvikawo vamwe vatogadzira kuti tinokomboenda kupi kumbononamata kugomo ndikati ina handichatosara nenyaya kuti murume wangu ari panhova ari kudi ari kurwara saka ndakatoendawo nevamwe ndasvika ukoko mukadzi uyu akanodonha ndine zvinhu zvandakashawa ndakashawa chipfeko changu chemukati nechechitauro chatoshandisa chechi saka ndasvika ukoko mukadzi uyu manje akabva atanga kuzotaura akati urume hwemurume wako ndakahutora huri muhari zvinhu zvauri kutsvaka handinazvo saka ndiwo kufamba kwandinoitawo ndichisanganawo nematambudzikuchekera kuponi zvintucho kuna vani nemusoro wacho nekuti baba havanohwa musoro vakatobva vanzi ndo namba 2 inofanira kufa panopera juni uno kwatanga avo baba vakagara padhuze navo chabwino saka zvikuchokera kuponi zvaindizvikubva ku aleva achadidi iye paakadonha akangotaurawo kuti sekuru ava nova ndivo vatezvera vangu ndo vari kudi ndo vari kuzvikonzeresa ndo zvaakataura iye paakadonha imwe nditoone tawira ndikangani mare ka mukuchechaniko chabwino asi mukuchambo mwese mukucha chabwino leva kutaurika pakataurika zvakawanda sekuru zvekuti chero tikada kutoti titange kuti wotaura zvakataurwa pamusoro pako uyu pamusoro pake uyu pamusoro pake munhu wese anenge aine 50-20 ivo vana vavo vacho vakanyarara but vakareketwa hana kutaura zvakataurwa alimita asi vakatoreketwa vakandi hamufe makazvara zvakanzi chero ukagara 100 years ndogona kukupa upenyu hwekuti unogara 70 years uchirarama uri mamudyiwa asi haufi wakabata mwana iniwo ndichizonzwawo nezheve dzangu idzi vanotofamba vachiti ndine jadheo munyama dzangu asi ini ndichizvitaura ndichizvipupurira ndakagara pano seizvozvo ndiri muno mudarira sekuru kanengo handina kana mbogara kana ndamwa piritsi kana kugara ndaita jadheo ndakange ndakatowanikwa kwandakanga ndakawanikwawo ndikapesanawo nemurume wangu ndikazowanawo yakandidawo sezvo iye akanga apesanawo nechiyo nemukadzi wakewo tikati togarisana iyo ngombochita mwana nombuyo amambeta mwana rimashu ndilaye mwana ari grade 7 ko kwapa abasati ndakarora na maya muna German so 21 German apatupa kuramba kupata pamwiri pakuramba bati vakatopa vakasvika vakatomboita nemwedzi vachitodya chikafu vachirutsa takatogara vakatogara pabhani ndobva vatongondi asiyo iwewe umachi ukuona ngani kuchitika ukuona nawo kuchitika iwewe ndipai wako ava ndibaba wako ukuona nkani yenze kuchitika iwe kutosha kumenyiwa na anzako iwewe
usingazvifuni zvigadziswe kujindiji iwewe utya kuti zvinhu zvigadziriswe izvo waitotya kurohwa neumwe wako here kuti mugadzise zvinhu aitochambo waitotya anatomanikidzira mbobwira asi pazvinhu zvigasanga asingazvifune aicha waitya kugadzisa zvinhu izvi waitotya ndakati haisina kuti pachiro chaitendeka tofunga ndechekuti kushaya cheuiri aicha kumenyewa hanzi iwewe waitya kurohwa zvamukuuza akatomboramba sekuru tichitaona matambudziko atomanikizikaatitsvage imari inoita akati zvemwanga ina handizvidi ani muri kunzwa akati ini zveng'anga handizvidi wakagara pangati uri kundinyebera saka varume vanga vakuti vakuronga zvekung'anga vanga vasina nidhi yekumuita sei yokumudedza nekuti akati ini ambunyikiziwa mwendi yangu ndandinati pana ambunyikizambo ndio mwana chireva hanzachati tiendeni iwe tipite hande wakumanikidziwa uya kuno ungosingadi yawa zveng'anga akati handizvidi chekureva madhara achitaura chinzi ndiye mwana mukomana toti uyo wemudingino wangu ndiye mukuru mudiki ndiye iyo zviri kureva nemuroora uyo achiti zvehunge zvezvipotsori nezveung'anga ukatomutaurira handidi kuzvidi izvenema saka unomutaurira chii saka apa lero ngarekureza ntema one saka nhasi dati iwewe umbotaura kuti zvikutaura muno ndezvekunyebe here aina handisi kuti ndazizvo lero awaya tikureva kuti kutaura kuti kumashure wembozviramba nhasi tiri pano inkhani kure mwe muno ndaitoti kula sekuru wachimwanga ndoti sekuru kung'anga ini nangu kung'anga handidi handidoyo ng'anga inozokupai mushonga unozodi unozokupandukirai saka sekuru ari kuti nhasi zvati kutaura pano ndezvekunyepa here ndezvekutaura munyumba mano hazizvekunyepa chabwino iyo ndifuna kupitira apo ndibe kuvapitura apo uyu musikana udamuudza kuti right sekuru wambotaura uyu musikana zvaataura wazvinzwa baba mazvinzwa here zvataura musikana uyu joy handidi kuda kupinda pitura titi zvimwe munhu anowedzera ndakasvika ini ndiri kuenda kudanga ndichigere vafodzi vemukomana indairi muvafodzi kafuti ichitonotengawo nemadhora nokuti pamodzi yakasanganiswa yakadii ndasvika pamusikana kana mainini akatozomutuka zvinhu zvaano ndakabata bhero ndakasvika rakarava zvibhero kwakudhara vachibhera mamu anasvika munani ivo bhero racho ndo pandakapfuura napo ndikati rakazara zvakadii kudi ridai kana musina kurodha handikuni haitengwi mazuva aindi aitengeswawo ndikati tingoenda tese ivo ayatonotengwa mafodhora yangoitengwa nedhora yairi mafodhora sadorwa pazvakaitika mama vaiva vasipo vavaenda kuchechi nhema imoyo vakatozoya vakatsanababa nyaya yandataura ndonga izo nyaya ndonga tiita mbotombodzitamba takata kutoramba chitendera zvakatoitika zvinhu izvozvo kwete kuti hatinyazoindira mberi nenyaya tabvapo imvani mumve vadzukuru vanga chiteerai munzi vazukuru hatisi patari asi imwe yandavada kutaura nyambeni neshungu dzekunzi muroro ndiye kuti vese vanotengesa fodya makambani esa havasi ivo vega vanotengerwa nemari chii neni taitengesa neraiwa kutozviziva kazhinji munotodhisa mabhaya munotodhisa mabhaya kuti mudi utengerwa nenge yakaipa sei unotengerwa zvese izvi zvekufodya havisi ivo vega nyika yese yarutengavazhinji vari kubva vachichema kodzvakaro zvemota zvekutsvanakaro zvemota izvo ukazvikavhira wega zvemota ndaitiomoka ndakatiza nokuti ndakatozotonzwa zvenza vadzukuru dzangu aisingani yakutomesana chimvanimumve vadzukuru vanga uchiteererai munzwe mafarada ndireve mashi zvandada tichitaura manje matambudziko ense matambudziko ese zvinhu zvakapatiwa zvense nezvinhu zvese zvakabatwa zviri mumwanja mwako zviri mumaoko mababa so nkani yapo mashi tafanira kugadzisa kuti imipo muwirirani mashi saka nhau iripo taada kuchigadzirisa kuti mii muchigara zvakanaka vana vaende kuzvikoro
wanasamuka katemwa nyora muchigara zvakanaka. Imwe nkhani mbachitika. Imwe nawo inoitika. Iyi nkhani kubwera kwa machitoko. Inawo kuya kwa maita. Tatero wambokana apo kukwira kuti kuchita kuibudisa pa takuidzokorora asi nawo yatambotaura futi kubva kumashure. Impano kana chibvunzambo vane chitobvunza kuti vamwe vari kunzo kwadzema. Nenda te profitambo kale sema kufuna chitambo kale nkhani. Ndinenge ndatoiprofita kudhara but ndakubvunza kuti vamwe vari kuona papicture. Unga mwa chikatanza ati umachi mukubvunzambo kutenge mukoti nati ansimu. Aiwa sekuri mukuita zvokubvunza kunge mukoti aiwa inawo yandatoprofita kudhara. Tatomaliza. Tatopedza. Saka matambudziko. Saka matambudziko akuti apere. Akuchokera pana paya. Ari kubva pana baba vasara. Mandesesa. Madzisisa. Mwense maichambo kuvareva. Mese maichika kuvataura ndakambata mudare mwangu. Ini kukuno ndatokukatambo kare. Indakagara ndakatokubata kuno kudare kwangu. Kuti muntu wota ngabwere. Kuti wota munhu anonzi wota ndiye vandikuda pano. Vamwe akachata wota angabwera tu ndokuchani. Kuti wota iye anosumuka kuya pano. Asabwera anochera kubwera kwachita tochita bwino. Asi wota tinaye nhasi pana hapo ere. Ife atisinkhani kuti tipopotezane kana timbunyikizane funa nawe haise kuti tipopotezane kana kuti timbunyikidzane murambe baba asi toda kuti tichigadzisa nokuti iye auya nhasi. Zvinhu zvichenembo. Zvinhu ndizvo zvachenaka. Fwaka asati agurisa fwaka. Iwe mtsikana uramba kuti patupa kukana nawe akukana ndifuna ndikugadzira nemankwara. Mwezi uno chimalo wachiwiri unofuna kushupura mati. Sekuru ari kuti vanofoja yakasara iripo. Handitika? Ndoda kuti muchinotarisa muchibva panapa magadzirwa zvinhu zvenyu. Iye musikana nemurume wako ari kuti havasi kubata pamuvira. Ndoda kupai mwedzi muviri muchibva pano pamwedzi muviri. Kuti muzodzoka panapa makunditaura kuti pane zvaitika. Ndokuti vamwe vakafamba kunditi baba vakadarire. Muroora anondibikira sadza. Nezvezvinotida ndinomuudzawo. Ndakamuti ndikudai mhuri ino. Muroora zvawabve waranga wakauri kana kufamba. Hauna kubayiwa dhadhera here? Handindaikanganzire. Maikanganisa ate zvaramudza muroora dhadhera. Waifuna chani? Handada mhuri. Afuna ndiwe baya dhadhera. Dhadhera muroora. Siwa unobaya dhadhera. Ini msiba bali. Ndiswa dhadhera biswa. Balichoke. Nditoda mhuri. Ukasaita mhuri pana ipa. Ndozvandakamita. Sekuru makakanganisa ipapo. Ndinodada lasicho kwati. Sakurora irangu. Saka ndazvitaurira. Ndikupindureka sekuru. Imimi isusu tiripo vazukuru hamufani kunanga murooro mufani kutopoterane kwatiri. Asi ndakatuke. Zvinhu zvozofamba zvekudai handiti munhu anenge angoti iye akandiudza saka ndoakushandisa advantage yekuti ndilejateo zokutaura kuti indogona kutoti vamani ndogona kuletsana vamani kuti hataufa wakatenga chero mombe handiti tatukana ndotadza kuitenga ndogona kungoshandisa advantage muromo wakataura bamani uyauyaga ndo vakatoita kuti ndisatenge chirege yakudzi kwesaka ndataura kuna sekuru vari kuti vachikugadzira ndaivondisukudza Chabwino. Muroora ane vamwe mafata ngani kumara ukachita chakumbirerekera kuna madhara nangani kuti unoshtenga. Baba ndimateerera zvataura uyu muroora we. Atini kupera kwenhau tabuda kunze uku ndichakumbira regera kuna baba. Nokuti izvi zvinhu zvese zviri kubva maoko menyu asi ndauda kuchikumbira kuti aiwa zvinhu zvedu zvagadzirisika. Ngatichite ukama hwakanaka kubva ipapo tienda kumberi. Ndizvo nekutaura kwamataura kuti handi vakaita anonzi Walter ndiani ndiwo apano nhasi Walter ndari pano pauya vakapa mudzimai wavo kuti ndodo tsvimbo ndobere iyo inoshedza ichabwiri wakanziwa handitiota kuramba kuya endai munosvika
kuti wota tsvimbo inapiwa nasekuru Akaramba akananga chete mimi ngomutambidza kana kukanda pasi mokozoitora mudzokana Ndozvavakaita vakatiti tsvimbo idzi katachisa ipasa. Chabwino. Vakata. Pawagona mutima wakazobva Mangwana kusendo pataibata tikati isai tsvimbo mubheki tigotsokerana. Vakomana vati kuri kupiwa chi? Uyo patamuti ndaunotora yakati ndati mbiri. Iyo kana kuona dzakashota ndakazodzona dzangu ndione dzangu dzaapo dzevamwe vanhu. Hazvina basa chikatodakutogadzirwa ndiwo kwandiri. So apa manje tafuna kuthandizana manje chimari. hanzi nasekuru saka ndatenda zvinhu zveta ada uchizvigadzisa manje kubva ipapo Ndifuna kuti muchokere kwakunu mupatane mwenzi. Atikuona kuti mphuri yako yenzi yafasa manje. handimukona kuti mhuri yenyu yese yafara Andikuona munyendo kwara kwachitoka. mukuona makumbo kugara kwamakaitawo Wafana kuti uyu achibwera na suka, uyafana kuva neshuga achiva nemapirisi anozivawo majekiseni uchipaiwambo, muchibayawo gula wheelchair ya remote yebasi wheelchair inofamba Uchienda kuchechi ne wheelchair kuti amadhamu yende kusokoneza. ane vana vake anoshanda foji avanotenga zvakanaka Wabva. Ndifuna kuti tichiite ichocho. ndoda kutozvigadzira izvozvo manje tangozviona Leo sekuripa zvamuri kutaura ka nofunga baba anditomba kuti mamukasiya handiti ndovatuka asi nekutaura kwavari kuita rakagadzisa zvinhu chirobva nhasi ndotivatira sababa asi chinokwenzautatera baba ini ndiyepa manje vabati handine hasha chirezviri pamaya kuloko ndichitobuda muno ndichatovati baba handichatovabatsira bhatagadzirapatotine hasha dzedzo zazekuti tinovavenga asi tinenge tichirwadziwa nezvatosangana nazvo kuyamba ivhevhi kutanga izvozvo muchaona zvinhu zvenyu zvabata tofuna kubhejerana. ndoda kuti tibhejerane Robert ukona Robert kekule wambo kuti pana ndapita kumwezi ndaenda kunyabezi kuona kuponi kuchucha muropa kale kana zobwera kachitenda popana. Robert hanzi kuziva musikana uyo aiuya panapa achiti ndaane makore handimire kuenda kutera period akazodzoka panapa ndakauya ndakadzoka kuzoreva mwatsikana dendirambo pane vamwe vasikana vainetswa naamai vavo so ukamurehwa wale ukamurehwa napai wavo nababa vavo tichachokera pano vathandiziwa vanorevambo achirorevambo ng'ombe dzachosewa ng'ombe dzedzi dzazopinda mumazowe wadziwa wakubatsirwa vaye vasikana vaye wakubatsirwa ndobva vanobvisirwa mari wangasingarorwa vaye havanazodzoka kuno kwasekuru ng'ombe dzedu ndobva dzatiza adadzoka uzaripota kuti ng'ombe dzinabewa wakazodzoka manje vakutozviripota kuti ng'ombe dzesekuru loreva alibe kureva kuti talorevambo pakurorwa pepa havanazodzoka kuti sekuru takazororwa asi pakashayika ng'ombe manje asi ng'ombe dzekurorwa padzakashayikwa manje ndopa vakadzoka manje sekuru ng'ombe dzedu hatichawanika vana vachada kumbotaura sekuru ini ndikurwadziwa nemuroro wangu zukuru kuti vakamisirira chinhu chachomwana kudingiterikumanaokumusha kwaringozi muroi nevanhu hana 3 years ari pamba pangu ndinotenda nezvamaita maungati vanhu vese vaungana maudza baba wangu sekuru munoziva mukufamba uye mukoma wangu muzukuru wangu mashoko unomanzwa anorwadza ini mwana wangu nditotsvo saka sekuru ndinokutenda ndinotenda kuti sekuru gadzisai vanhu vagazva kana indikatadza kuita chinhu changu ndipe ndirombe ndisacheme nemunhu ndo mashoko angu andotaura sekuru ndokutendai ndinotenda hangu singaiti mbuya wangu taurawo mbuya vedu vakura retu ini reva tipi ndetanonzi retu ndimaigura taura iteto ndomudzimai ndankazwa madambosi reva tipi madambosi ndinotenda chabwino nokuti kubva musi wandakagara mushama mudyomo chabwino vana baba nevana vavo hapana nyaya hapana hurukuro kana wanika dambudziko rake mumba amboti baba ndanzwai kana kuti ati chinyi kana munin'ina wangu kana ini handina nguva yekutaura kuti zvakati zvikati munhu nomunhu kungoita chimugutira pai mumba make
saka ndinokutenda vana sekuru nokuti pamakandipa tsvimbo murume wangu ndasauya naye nokuti ane nharo ndichitenda bweresa ndodenga Ndichindipa tsvimbo ndinotenda ndode yakunzi mashapure ndodzina yene mashapure ndiye mutumwa wamakandituma bwera kuno mashapure uyu mulapashu akunzi mashapure wenza na fiti yache enze kusokoneza ngabwere tumpase mashapure apite muroi wake kana ane wake ari kunetsa ndauya ndompa tsvimbo ungofika basi ungoigadzika basi unyamara taombo saka ini ndinotenda nokuti zvese zvavaishuvira nezvavaida nhasi zvabuda pachena neni uroi hwangu ndini ndinonzi ndakapa vanhu vese mipurwa nezvii zvakazara ndini sahoho wacho saka nhasi inini ndoda kuti kubva nhasi hakuna uchati munhu pfutseki kana kuti munhu muroi kana afirwa ngatibatane maoko semhuri pamusha unofirwa ugochema wega vana wako kumba uko vamwe vakagara vachiseka vachiti honai zvaaita muroi uyu manja nonte problema mafara amare zvakanaka zvekutaura zviperi tsudzukani vamidhi atsudzuka musapita mmozi ndikurongere nkhani saka sekuru vari kuti ndapedza kutaura patv apo mochibuda muchadzoka muno musina kamera iyi ndobva ndachikurongerai kuti takuita sei kuti zvinhu timbe tapedza zvakanaka nkhani ya kamera taikirapo kuita kuna vamwe vantu vari mwambuya mburatanza ati ukanenge wamanikisa muntu nawe kamera tinoisira kuti sekuru akamanikidza munhu kana kuti munhu akauya chimbunyikidzwa ayo tinoisira kuti vanhu vaone pachena kuti tikuita zvinhu zvedu tichikuita imipo mukupupura na mtima wanu imimi muchipupura une moyo yenyu chabwino totenda ndinotendawo sekuru chabwino taenda kumaprofita tichiti pari zaishaya basa saka ndinokutendai sekuru nezvamatitira chabwino leva tipe madhara kuya na mafara leo basi leo madhara ini handimanzwa nitaura kuti pakauya izvi asi nguru yekutanga uya ndakaramba takatozoona vakomana vamakauya utuma vakatora zvinhu handinamboudzwa kuti chakati ipapo ndo pakapa ndigumbura sekuti zvinhu zvinongoitwa ndisingadi ndonkani yangudzokera makamera achoka panje saka tensembo ngati uchireni manje yenyu mimba haiswe pakamera ichitarini segrado nokuti kune dzimwe fiti dzimambuya mene dzamurukharamo nadzo saka takaisa segrado yekugadzira mangwana fiti zedzifuna vaone secret yangu inogadzira kune vamwe vari kudzimba dzavo vada kuzoona secret saka yenyu inogadzirwa vasingaone pakamera inini ndinoda kuti ndinotenda chaizvo nezvaitika muno ende zvatipa mufaro ndaakuda kuti nditi sekuru ndiregererei pandakakutukai chero mbuya mudyiwa vakuru mundiregerere mashoko andakataura ndaibatikana nezvese zvataibata muri vatezvara indiri muroora handidanganga ndosvika pakukuti iwe ndisisina ruremekedzo rwababa ndiregerere ipapo nokubatikana kwandanga ndakaita saka ndati ndikumbire pachena zvichionekwa nemunhu wese harisi guhwa chero ivo vatete vari musouth africa ndasingafani kuvatuka asi ndaidavira zvavakandituka inini avo maguru ava vanikuona ndinga ndakavatuka kakawanda pamona ndikavatuka baba ndikavatuka saka toti mai zvakaitika ndiregere kubva ndazienda mberi ndichakutoresa mai vangu sababa vangu nekuti chopa tichabuda akatuka mudhara wangu kana muchemberi wangu mubvunzei kana one day kuti ndakambomubvunzei handingambopinda kana ndakamubvunza kana vangaitoti aiwa mai ndichoodza ndikati mai musavhunduke kana musina uroyi wamunoziva musatye zvichiwa chero chinhu chikaitika handimbudzi chero yakandudza akati ukaona kuti handisina kukubvunza chinhu chero ukanzwa mai mano vakati zvakati kana ndisina kukubvunza iwewe ziva kuti uri safe kuside kwangu ndakutaura chokwadi ini handina dakanayaisa hamenoyo kana inungo hana makera mukadzi wangotogara chomudza kuti zvimwe zvinhu ndogona tozvitorera daka nemunhu aakutozvifira zvake wofa wozochema newe kana wozotadza kutofamba kuti usatuke munhu ichitonotokatomudza kuti indogona kutofamba kana ndobata muchemberi asi anobva takamudza kuti muchemberi muri muroyi saka ndokutenda leo tipe mtsana vana vaita zvisasa hazvisi kupera tatinayamurunga yese asi zviri kutowedzera vari kubona vanawo uyu mwonjo masana ichabwino
uyu ni mwanache zvidhina basi uri Jonathan akafanana asingaiti mutsikana munhu apazvinoanafana paivabva munhu achari mubvunzo tichibuda tizobatsira inini ndakuti chitigadzirira zvekuti pamusha pedu pamusha tirege kuita chi tichimborosana iye nouyu mwana wangu mukomana iye ndaimushatirwa hambo kuti mnenge mukasangana soo kana kutarisana kana kuti baba mamukasicha asi ndiri kurwara izvozvo tiri kuzvinzwa toda kuti abata kana zvaaita zvamakauya kuno zvakauya hana undiudza kuti baba kune zvakani nobva ndagumbuka ndikati nandinde kuatomuna mashapure svimbo payauya mashapure mauya ngatitendese kuti tibati ndiri kuda kuti munyebsori yenyu ndofunga ringaite dare rinenge radifferent asi rimwe chete ini ndina vatezvara vangu vakagara apa ndofunga tine rimwe dare rakangofanana neirora atiwadzani ndinozama kuvaitira zvakanaka zvinenge but atiwadzani vakatombosvika pakundinongedzera kuti uyu anoroya uyu ndinopinda mumunda mavo ndichibata mbesa dzavo dzichioma ndikaenda mugadheni mavo ndinobata zvirimwa zvavo zvichioma saka ndokumbirawo sekuri mundichenuro pamberi pavatezvara vangu kana ndine chakashata chandinovaitira musandinyare chibuditsei pachena chero ndikapinda mumba mavo kudai kuti nditi ndivatsvairire vanonditi wandibira chipikiri changu kana wandibira mari yangu kana ndine zvandakaita sekuri ndakambovabira kana kuti ndichivaroya ava vamwe handina kana dambudziko ndichinyerere ava vari apa atedzvara munokari kupona murume wako ndo iwe pai mundatadzira chanamurora chii pamurora asi nemurora waiutinesa here kuti murora wangu akauya maimai aiwa mukadzi wemukadzi nada ndaikata nkaniyo asaibuisa padecha ngatsudzuka sununguka muchazopinda. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.